Well, what's up, guys? It's a different sunny day again. Kurukudzia, guys, you know. So I've been always promising you to visit my ex-boss, you know, ex-wang boss, you know. This guy, I can't but 20, I don't remember, but Pamurum lockdown. Kusengana mabasa, shaka woma. Ndobva ndituuya kukawashi kwangu ane kawashi panonzi pakucape gate pagiant, you know, so takuenda ipapo tongonomusurprise and I'm praying kuti dei tikasvika aripo amana, you know, zvinobohwa sekuti mafamba musvika munosheya munhu wamuda kuona, so ndongonomuonawo ndonomugreetawo amana tongoonawo toita sei, you know, kana zvitobvira tombotisukira kumota yedu because that person akandibatsira zvisingaite, you know, long back nepakambani pake pagiant panoita zvekawari. So guys, totiende tese, you know, I will never forget pandakafamba napo. Hazviite pese patakatsika tichadzokera futi tichitsika ipapo tichitsika ipapo tichitsika ipapo takaenda takaenda kotwa badu. What you wanna say? You're looking good, so sexy, so ngwangwangwa. Hey man, hey man, Jenny Cole. Oh my gosh. Oh, let me open the door. Let me open the door for you, mommy. Gena pakati. Gena mamiyo. Ungenile. So guys, regai timboona kuti zvakambira sei, you know, tombosvika panonzi pagiant kucape gate timbonoona mufesi akatibatsira kakulu ye akandibatsira zvee amene wazva ndodongotaura ndeve ndichakada kusangana nechosa handizivi ndotaura ndizvo here, but I know you understand, guys. Thank you for your love and support. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Apa tanga tamurodhi kuenda kucape gate tichifamba zvedu tichienjoya music, you know, zvataitaura apa musikwanisa kuti muzvinzwe because tazorealiza kuti tairidza music tozorohwa nemacopyright, but anyways taifamba tichienjoya music tichigadzirira kunoona ex-boss wangu uyo akandibatsira mulockdown. So tanga tiine chipo chatiinacho kuti tinde svike tinodi tinomupawo tinofara naye tichirangarira kwatakabva, you know. Saka taingoenjoya music zvedu tichifamba ndofunga murikuona mapictures amuri kuonaye ndo mazuva acho andaishanda kucape gate, then mufesi wamuri kuona ndinayo hasiye boss wacho uyu ndaitoshandawo futi naye, taigara tese kucraigfontein aibvawo craigfontein nerimwe side ndichibvawo kune rimwe side. So apapa taitora mapictures tiri pabasa, tombotora mapictures takufamba kuenda kumba, you know, aindisapota zvisingaite ende mazuva ayo ndaita futi zvekurekoda music aitova fani rangu ipapa apa tichishanda tese, you know. So guys, we can't wait kunoona bosi wedu tione kuti zvakamira sei. Handisi kuziva kuti mufesi uyu handinaye apa nerasta ndinosvikawo ariko here, but I don't think bosi to remember kuti anenge akazosiya ati gare gare. Rega tisvike tinoona zvakamira sei. So vanaipafamba almost every day netsoka from Craigfontein vanoziva Cape Town, kubva kuCraigfontein kusvika kucape gate toenda pagiant. Ndaipafamba netsoka each and every day tichienda tichinosuka mota. So mota taidzisuka 60 rand kana dziri mota diki dziya tosuka 60 rand, then boss toapa 40 rand, isusu totora 20 rand, wotora 20 rand. Saka munhu umwe anoisuka mota yake umhanya ukaona murungu asvika umhanya unoti tokwanisa kukwachirai mota kusukirai mota yenyu, mari yakati yakati, worubvunza kuti mari yakati nosuka nei, vamwe varungu vanotobvunza kuti vatoziva kuti uri kusuka nei mota yake, you know, wotosukasuka mota yake. Saka paanopinda 2 minutes anongopinda mushopu achinotenga tenga anofanira kuti wana watopedza mota yake yakutoshaina yakutopenya. Ndaivanzofarira zvangu kusuka mota dzeblue, mota dzeblue dzaindibudira ndaizosuka dzichichena. So ndikurimemba kuti zvinhu zvazvakaoma madays acho ndaito ndikaenda kumupa nemari yakawanda ndinatoenda ne 100 rand ndoimari inenge yakawanda ndiendasuka mota 5 pazuva. But taitorarama, you know, mwari vanochengeta. So ndipo pagiant pacho apa zvino ameno, kana tikakwanisa kusvika aripo rikatimboonaona kuti aripo here mukomana tikwanise kufarawo akwanisewo kufara, you know, kuti panondona anofara because, you know, aindifarira zvisingaita chinofanirwa kushingirira zvinodi zvinoita.
Wakaenda Zimbabwe. Anzwarini. Akaita sei wacho. Aingogara achisuka pano makore. Yeah, I know. Anzwarini. Wanga siri nzwa bo? Yeah. Alright. Oh shit. Mweta mari usika moti? Kanyu toita sebe. Kunze jet? Eh? Kunze jet? Kuduruwa kunze, na nga uru chairu wa mkati bo. Motora mami nzi mangani kunze jet? Guys, it's moon. Yeah, I go to work. I go to Zimbabwe. Shit. How many people join, guys? I'm going to go to Suka Motor. I'm going to get. You don't go Suka. I'm going to go to Congo. Suka, Congo. I don't go support. I'm facing. But anyways, guys, the guy at the end is. What is the good side? Ameno kana kazouya munongo yamchisukisa mota pano handizoti vakomana varikushanda varikushanda anda here apa jaenda pano kwazisa vakomana handizoti varikushanda anda here kana kuti vakutongo vakatongozoita take over hanzi angasikunzwa book ndichatsvaga namba dzake mangi yatsvoti tsanga book kwacho ndekupi kwacho tsvaga namba dzake jamani vakandibatsira ivavo eish. So guys, yeah, the Burikana singer it, Anzi Arikuruara. I don't know, Masai upload this video or not. I'm just thinking, do you upload this video? Can I do for now again? Abas dare muni enda rikangano, and. It's so stressing, man. But I know what banana or watch a video, never gonna banana or was just a rush. It's so stressing, man. Munu ya number, apart of banana 3 months number, Monda, I'm going to somewhere, but put a satan in motive. But I don't mind your mind, I'm going to go out the tower and anything. It's getting known the head of Zimarwa. So, boys, rush and up. I'm not sure. If this boy is right under him, or maybe Vagatongo it will take over. Was that to a post to a giant? I would think about it. I'm going to show a video and then I'll upload. Was I don't see any reason you could upload a photo and I'm shy, but I'll just see, guys. I'll just see.